Mwakadii muri yeZimbabwe. Ndaitwa Sekuru Makombe. Ndinogara kumacheke kuVirginia Vakadzi school mumaplaza uko. Ndiri mudonho rashe Mangwende ndo mandinowanikwa. Ndiri chiremba kana kuti n'anga kuchiwanhu chedu. Ndiri chiremba anobatsira matambudziko akawanda kubudikidza neuroyi. Matambudziko andinobatsira ndeyekuti chese chinoitwa neuroyi kana kuti chese chinoitwa nekuroya kubudikidza kuti ingava ngozi, zvingava mweya yezvikwambo iri mumamisha, ingava mweya yekusairana mamhepo, yezvikwambo, zvakangosiyana siyana. Warwarawo nemudumbu, misana haichaitawo zvakanaka yapera mudzimba umu, tinenge tichidaro tichingobatsirana tichirapa, uyezve tichingodaro kungoisawo maruzhowa mudzimba idzi. Munongozivawo kuti mazuva ano nyika yacho ichidika wakushereketa tinenge tichingoisawo maruzhowa wamunoti ruka uya. Haiwa tinopadzivirira hakusukuro asi kudzivirira dzimba, kuchengetedza dzimba kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Ndine rwakawanda tete ruka rwandinarwo. Ndine hwenyuchi, rwekunamira, rwekuzvimbisa, rwekusemesa munhu kuti asadiwe zvachose nemunhu anenge achimuchiwa. Rwakawanda. Tine mhando dzakasiyana siyana. Vana ruware tine mhando dzakasiyana siyana dzatinadzo. Paruware ndepekuti panenge vanhu vaya panenge vada kunoita ushanjwa hwavo kana kuti basa hwavo wewe hapana chinowanika. Iwe murume paunenge wakuti wada kuita basa rako woona hapana simenti. Auya ndiwo wandinopa mushonga ozonoita munhu arikuda kuitira. Kana toti ndimi muda kunopa baba munini kumba uko ndokupai ndokuudzai zvekunoita pamamatoaloka. Iwo pawachaenda kuda kuenda kunobuda kunze uko hazvichanoiti. Noda kuti mimi ndimagadzira asi pawanodzoka kwamuri zvinenge zvichiita. Akazvinotisa hazvibvunzike nokuti anenge aitoziva kuti saka nini zvandazozviziva nokuda kuti ndabuda kunze uko. Kana ndiri mumba hazvisi kuitika. Saka hazvibvunzi zvisingabvunziki. Kana zvakutobvunzika ratova bopoto mumba. Rekunamira urwu tine zvatinoita pawanenge wachisangana paya. Pawanoti wapedza kuita bonde ravo. Pakuchoti hewe tapedzaka murume ravo usimuka. Hapana ndo hapachisina uchakwanisa kuti ubve panzvimbo yauri. Mune matongonamira. Haasimuki. Hauchatosimuki. Haatomuki. Mune matangire mawatira makaita ndo zvinokupera zvakadini zvakadaro. Ndo maitira zvinoita izvozvo. Rwenyuchi tinokutumira nyuchi pangure kuti munenge muri pakusasana paya dzinokuruma nyuchi. Dzakuruma dzinokukwadza. After kana kuti before. Musati matomboita pamuno kugara kameeting kenyiko kuti ndo zvatakuda kuita panapa izvi dzobva dzasvikoka yotanga kutokuruma. Unoda kuti zvafanana nokuti ndinenge ndiri munhu ndakubvunza kuti uri kuita chii nemudzimai wangu kana kuti uri kuita chii nemurume wangu. Saka zvamuda kuzoita zvese zvichaenderere mberi. Tinenge tichiitira kuti ndinoda kuti inini ndichipa muenzaniso kuti ndakaenda kwanate zvaro musikana uyu ndakamupfimba ndega ndakupfimbirwa nemumwe munhu. Chero ndakatuma umwe munhu uchiti ndipfimbire ndoda pamwe ndatadza kusvika. Ndikawira nemunhu uya ndabisika pakuzochadyawo nate zvara ndichibvisa pfuma yangu pamwe tatova newana wamumba. Nhasi uno mukadzi akuchibuda kana kuti inini baba ndaakubuda. Imba yachisina kuita zvakanaka. Uyezve tinenge tichiitira kuti zvinotapudza zvirwere mumba medu nokuda kuti kana ndiri inini newe hatifungidzira kuti tingakwanise kuwana izvo zvirwere zviri kunetsa mazuva ano izvi. Nokuti kareko maingonzwawo kuti hamino kuti pachishona chedu ndikataura kuti zvinanasiki mazuva ano kwaune idzo edzi dzakuuya mazuva ano idzi. Saka zvine mukana wakanaka kana kuti zvine mukana wakakurisa chaizvo kuti zvinoderedza uwandu hwekubatirawo zvirwere zvakafanana naizvozvo. Uyezve ndinenge ndatochengetedzawo imba yangu kuti inini nemudzimai wangu kana kuti inini nemurume wangu tisvike pakuwirirana tichengete mhuri yedu tiri pamwe chete. Nokuti kupinda mumwe munhu akupinda noda kuti pamwe munhu akuya achibudisa mari ini handichadiwe nokuti pamwe ndaku. Saka anopedzisira imba yaputsika akuda kutera kune mari kuya. Saka ndosaka tichikurudzira kuti kuchengetedza imba kwakanaka nokuti chinhu chatakataka kuamba pekutanga. Saka ndinoda kuti kusvika kumagumo kwazvo zvinhu zvakapikirana kuti iye wokumusoro kumusiki uyu ndiye achatiparadzanisa. Saka ndo zvatinenge takatarisira zvinhu zvakafanana naizvozvo. Matimbosangana here nesituation yekuti murume nemukadzi vanouya vese vari tu vachida kuti vange vachisafeguarda vachiisa security. Nokuda kwokuti ndinosangana nemasituation akadaro nokuti chinoitika ndekuti pamwe munhu anenge achizviti inini aiwa handiite izvozvo inini handiite izvozvo. Saka kana une nharo handitesi. Saka vanobva vauyawo wese kuti aiwa tigadzire tese kuti anenge abuda azvionere. Masituation akadaro so ariko nokuda kuti panenge pakatanga kufundirana mumba. Saka mumwe munhu anogona kuzozvipira kuti aiwa kana uchindifungira nini kuti ndo zvandiri kuita handitesi kwaruda kwacho.
woita sei wofamba unogadzirwa ari pamwe chete masishini akadaro so ariko asi mashoma nokuti kana ari murume haungoni anobva atorambirato. Ndinotenda chazvo nomubvunzo wamuri kubvunza. Nofunga idzi inyaya dziri kunetsa mazuva ano. Nofunga kana kumashure kumaingonzwawo dzichitenderera mukati menyika kana mukati mekuraramo. Vamwe munombonzwawo kana ivo mumaredhiyo vachibuda vachitaura zvinhu zvichingoitika. Chokwadi zviriko zvinhu zvakafanana naizvozvo zvekuti vanhu vanosvika pakunohavhesta masperms. Kuhavhesta kwavanenge vachiita kunyanya kuvanhukadzi ndo vanosvika pakuhavhesta noda kuti ndo vanokwanisa wane mukana wokuawana tikati urume vana baba wachinozoshandisa kubudikidza nokuti pamwe dzimweni dzenguva unenge watumwa nemunhu anenge akutuma aine kunanga kwaakaenda. Kunga kwaakaenda kuya kuri kudiwa kuti aite mari kana kuti apfume kana kuti aite zvaada kuita pamushonga wake pari kudiwa masperms iwayo. Saka vanhukadzi kazhinji ndosaka muchinoona kumabhawa uko kumachima chingozonzimwe zvinhu zvichiitika vanozosvika pakuzonge kana kuti dhakisa munhu wodhakwa kana kuti vasikana vari 4-5 orara nemunhu mumwe chete vachitora masperms iwayo wavatora uchienda naye kune munhu watuma kana kuti ivo vasikana vacho ndo vanenge vachitoada pachezvavo kuti vanodini vanomashandisa. Saka izvozvo zvino dambudziko rakanyanya nokuda kuti kana iwe murume wachinge watorwa masperms neruzivo watokuwadzwa paupenyu hwako kana nebonde racho uchatokwanisa kuzotongoriita nokuda kuti unenge watodini ne unenge watokuwadza. Saka zviri pairi kuti kune vanhukadzi vanozviita vanhurume vanozviita asi kudivi vanhukadzi zviri so very slim kana kuti zvakati dzikirei nokuda kwokuti tingati kuhavhesta masperm kumunhukadzi zvinotinetsei. Saka pane asi kune dzimwe nzira dzinoitika kuti utore kuvanhukadzi asi chinonyanya kuitika kuvarume. Chinoitika ngechekuti kune madrugs ariko mazuva ano. Saka ndekuti iwe murume ukanga wasvika pakupuwa madrugs iwayo wochirarana nevakadzi vaya vanogona kushandisa kana kuti maprotector aya iwe murume zvira kuti zvakuenda protection yaya ndo mazvimwe zvakunogara ndo manenge wazozvidini mawazozvitorera. Saka ninoda kupe drug rawapiwa kana kuti nechinhu chawakuitisa nokuti kuti wazokuita izvozvo wanenge wakukanganisa pfungwa dzipamwe pacho. Unenge wakungoti ukangoti gara nguva wautonzi uya uchingogara uya kusvika watoona kuti zvinhu zvavo zvakwana kare kabhodhoro kwauda kuzaza wotozaza zvatoita wochitokusiya wototi aiwa tapedza newe woshika kana uenda pane umwe kusvika uwando hwavo hwaari kuda hwadini hwakwana. Zvinoitika manje kana waendawo kunganga hatizokoni nguva zoendawo ine magadziriro yaada kuita pachikwambo chako kana pamushonga wako kana pamudzi wako kuti zvinhu zvako zvikufambire. Pamwe wada kurombera bhizimusi nokuda kwokuti munonoziva kuti kazhinji kazhinji vanhurume vanhu vane belief yekuti ukaona varume vane mari kazhinji haana mukadzi mumwe chete ana vakadzi vakawanda. Saka tine belief kubva pasi chigare tine belief yekuti vanhukadzi vagara vaine lucky kana kuti mune mhanza dzaminadzo. Saka tinoita kuti inini ndikatora lakire uyo ndikagara navanhu ivavo vese panguri nekuti vanhu ndikusangana navo iwe murume ane zvake wane midzimu yake une mashavu yake nemasvikiro ake. Saka paupfumi hwangu unenge watodini unoenda mberi. Zvimwe zvinoitika ndezvokuti mukuzvarwa medu mumatreta umu mune mashawe agara angori madzsekuru edu zvimwe zvaitwa nemadzisekuru kubva kumashure uko. Saka shawe rinogona kungonherera chingokuteerawo kuti kana vasekuru ungaine vakadzi vakawanda vachiitawo zvavaita kuno umwe munhu anogona kungotera zvinhu izvozvo uye kana madzsekuru achijisawo vazukuru midzi nemiti zvinosvika pakuzokutuma pakusvika pakutidini udaro. Chimwe chinhu chinoitika ngechekuti patinofamba apa kana kuti matinofamba tichinomuno kunobatsirwa mungava munganga kana machechi ndinogona kunzwa kuti ndine shawe riri pauri. Saka shawe rako inoda kugadzirwa nenzira iyi. Saka ipo pakuzogadzira apa ndo panozotanga kuzobuda zvinhu zvese zvakafanana nazvipi naizvozvo izvi.